makadi muri yeZimbabwe kufara kusangana nemi pano paSlive Media TV mugore ra 2025 zita rangu ndinoitwa Pelagia Wakwamupurwa kana kuti Sokostina. Rega nditange ndichiti makorokoto egoreja Mwari atitendera kuti iminesu tisangane zvakare muri yeZimbabwe. Ndiri kutaura pari zvino ndiri munzvimbo yeNorton uko kwatari kuzoita nyaya yamukoma Roni. Ndinovimba kuti masvondo akapfuura asimbi ebasa kana kuti mukoma Sly vakasanganawo nemurume uyu. Inini ndiri munhu aitozvishandira aitoenda kubasa. Kutomiswa kuenda kubasa inawo urwere. Urwere hwakangotanga. Hwakangouya anditoziva matangira zvakangoita because ndakangotanga ndakunzwa kusungwa mumwezi. Kusungwa? Chakaitika ndezvekuti ndakabva kubasa. Ndichienda kumba. Ndichienda kuoff. Ndakasvika ndakapinda mukitchen mangu. Saka ndakubuda padoo. Ndatobvisa bhutsu ndakubuda padoo. Ndakangoita kachiveve pamusoro pegombo rekurayiti. Kachiveve pamusoro. Saka ndakangotiwo kumunhu agarisa akapfeka chibhutsu. Saka kuda ndo chiveve chebhutsu. Asi kubva ipapo ndakatozoona kubva ipapo gombo rangu ranga kutochinja step. Ndakuta gombo rekudhonza. Ndinoita 2 days off. Ndichidzokera kubasa. Ndakaenda kugara 5 days. Makumbo anga akutorema. Andichakwanisa kutambisa zvigunwe. Mumwezi makatosunga kunzwa kusungwa raundi yese kunzwa kunge ndakasungwa nebhandi. Ndo manzura ndengozvita makumbo achibva atotanga utachiveve. Saka ndakaita 5 days ndokubasa nanda kutofamba nemudonzo. Saka pandakabva kubasa ndichifamba nemudonzo ndaenda kumba. Ndichizodzokera kubasa nasisiri kwanisa kufamba. Ndokusangana nesimbi yebasa akati aiwa mukoma Sly ndibatsireiwo ndiwane kurarama nokuti handina chandichagona kuita kuti ndione upenyu hwakanaka. Saka wose kurundudzo kana chate gurundudzo ndokubva vanzwa nyaya vakati aiwa regai ndisimuke ini nemachinda angu tiende tinonzwa kuti inyaya yei iri kukonzesa kuti murume uyu asangane nedambudziko iri. Murume uyu achitaura namukoma Sly anoti iye mukufamba kwaaita mukutsvaga kuti chii chiri kukonzeresa muri kubuda nyaya dzakasiyana siyana, asi nyaya iri kubuda ndeyekuti vedzinza rake vane chekuita nekuda kwekurwara kwemurume uyu. Saka tate gurundudzo ndokusimuka muzuva ranhasi vasimuka nemotikari yavo nefuel yavo vakati regai ndisvike kunzvimbo yeNorton tinonzwa kuti inyaya yeka kuti chii chiri kukonzesa kuti hongu here zviri kubuda makasiyana siyana kuti zviri kukonzeswa nedzinza rake ichokwadi here muri yeZimbabwe. Zvakare regai ndichibva ndatora mukana uyu wokukuzivisai kuna vachatanga kungoonawo pano paSlive Media. Tate gurundudzo ndivo vaya zvakare tate guru vakabatsira musikana anga ane makore achiti iye akarutsa anorutsa 5 liters yeropa kutaura kuno musikana uyu akutoenda kubasa. Zvakare ndivo vamwe chete vakabatsira mukoma anonzi Charles uyo aishayiwa sadza apa muromo. Saka ndivo zvakare tate gurundudzo vasimuka vakati regai ndinobatsira murume uyu pasina muripo pasina mari. Saka panguva ino muri yeZimbabwe regai mutitendera ini Sokostina nemachinda natate gurundudzo nesimbi yebasa tinzwe kuti chii chiri kukonzera kuti chii chakaita kuti murume uyu asvike mukurarama muhurema mushure mekunge angonzwa achiyeva. Regai tipinde mudare tinzwe zvizere.
Umaita dunhu rine machinda. Tateguru. Hamuna kutsikira remake. Mugwiri. Waita ruzha. Burikidza. Ndakamukanya. Sandire remachinda. Ndimomo. Tateguru watarukuya kwatata pano. Hazina kuinga mafaro. Asi nawe kuti makaridza ruzha kana kuti makapa chichemo kune Sly Media. Mukaranga wako aripi? Madzimai varipo. Ndowaweka padare. Zvino naye mukaranga wako rasirira muchinda wako. Unorasirira kwandiri. Tateguru mamushanda kuwanika pano. Chandalinga mwanangu. Ndauya kuzomira newe. Ndiri pano ndiri kurevedza tateguru ndudzo. Ndini ndiri kupanda ndiri pano. Naurwa yandisvitsa pano inaurwa yemuchinda. Nawe murume wenyu tateguru zvakasvitsa pano. Rinova ndiro dambudziko rako mukaranga, rakudzudza, rakunetsa, riri kusimudza mashoko kuri zvino kuti wewe dai wapatauka panhumba wasiya jinda chinda riri rega. Hadziko here nhaurwa idzodzo? Asi wewe woti aiwa handingasiye jinda chinda rangu nekuti zviripo mukurarama tinosangana nezvakawanda zvakasiyana siyana. Ramba nemwoyo wako mwanangu, ramba nemwoyo wako iwoyo. Zvino ndauya pano machinda kuzodzinura bopoto iroro, kurevedza kuti hapana chichakuwira kana chichakuwana panhaurwa yemuchinda. Iwewe muchinda hauchafi nekuda kwerufu rwemhando yevapenyu vanotekaira. Nonzara ndorevedza muchinda. Machinda kana makarenga mupwera ari kudzimbika nani? Zvinenge tateguru kana kudara magariro akaita. Vakakuomesa mitezo, chiuno chako kusvika kutsoka hakuchina simba. Rinova ndo dambudziko rehosha igere iripo. Nonzara ndoreva muchinda, asi randopanda pano ndoda kurevedza iroro. Handirisiye ndotirevedza. Idzi mvere ngatisudurudedzi. Mvere ngasitara muveri. Hondo yako muchinda iri panhaurwa ipano pauri. Ndo pane hondo yako, saka ndati aiwa mukanya, regedzai ndinotsika panhumba ipapo. Ndatsikira muchinda kuuya kuzopedza mhepo ine mapitse panhumba pano. Nhumba yaita majena musoro vaida. Vanhu vakuru vari kuidawo imba. Voti aiwa nhumba ndeweropa, zvino yaita mbwere haifanire kunge iri panhumba ipapo. Konzi aiwa uyezve iwe pachako muchinda hauchazive vamadzibambo, hauchaziva madzibambo. Uchaziva na baba here? Noziva.
tateguru kuti paita vanhu vakuru vari kuda imba yekuti imba yakasiwa nehama yedu. Saka uyu mwana hafanenge achigara papi? Panofanira kugarwa nesi ndisine kodzero. Tarisawo nemuchinda wanga uri kumushando, asi uri kumushando wako ikoko nhaurwa yako yange kuti kana ndapanda mapadza ndinofanira kunhadzurudza nhumba yova nhumba kwayo. Zvino mushando ndobva wapera, ndo pane hondo yako muchinda ipapo. Asi chitarisa kuti ivo ndo vakuda kupa mukaranga mazwi ekuti iwewe usare. Zvino uri zvauri zvina muchinda, ukasara mukaranga akapumuka akateka ira, unosara uri munhu here kana kuti wakufa? Ndinofa. Handirarami. Ndauya muchinda. Hey. Ndauya muchinda. Ndauya muchinda. Arina mhaka machinda kuti muchinda ava nenguva hosha iripo achidzivaira achidzivaira achidzivaira. Ini pane chadarika napo nepauri nonzora ndorevedza mukanya pane chadarika nepari muchivavadzirawo uchapaona. Vachakubatsira kamu zvatichaita, ufanira kuona shanduko pazviri. Uyu muchinda anofanira kusimuka ega para achichekairawo kuenda kunopfigira maziziro vanze panhumba sezibambo. Uchiendawo kunovharira huku. Ungazotadza zvako kumhanya muchinda, asiwo zvekuti utsatsaire uchienda wega kuchimbuzi. Zvino woti mukaranga wako, naye mukaranga une vapere vako. Zvino wazviona wati wava neimwe mvere sandiro remachinda, wava neimwe mvere. Kana wagwinya muchinda wakuchikaira achikaira, tumapadza twakungwedzema muzvanza zvako. Wotaiwa mukaranga uya ana mhaka, wotanga chimeso-meso. Kana ndarione ero machinda ndaripanda ndariziva, haiwa ndofurudza makwenzi. Kana ndafurudza makwenzi wodzoka ipapa, uyo oenda kunhumba kwako. Sandiro remachinda, sandiko kuenzanisa. Tenda mukaranga uyu, veropa rako vari kutoona kuipa kwake nekuti uyu ndiye ari kutadzisa kuti iwewe ufe. Haana zororo mupwero nerezvipfugamo nerezvipfugamo, nhombo nenhombo, madonhodzo nedonhodzo, uchishamba achimhanya uyu. Zvino nhai muchinda, iwe uri kudzimbikana sezvauri kuita. Zimbambo rakabara iwe rakaparara, asi madzibambo varipo vaunoti ndiwo bambo. Uri kurwara kai? Wakambochikaira kangani navo? Baba wamasara nawo. Hey! Wabvunza mwamufamba ona wakangani. Akana baba varipo, handisati nambofamba navo. Kunze kwawakamboyo chete pana nasekuru. Wakangoti hatitsvagewo muprofita anongoti titaurirawo nhoroondo yacho kuti tione kuti tingafambe sei. Kunzuka ipapo chete. Hakuna anofamba neni vanabamunivese wakasara. Zvino harina mhaka machinda, mariona dare dare inhau yepano. Zvino kana wasvika panguva yekufa, hoshaya neweropa rako anochikaira nekumira newe. Rakajeka here machinda? Nechirevo. Zvino aiwa harina mhaka muchinda, ndo dare rako iro zvarakaita. Zvinopa kuti varambe kuchikaira newe, vanotya mibvunzo. Nekuti dai vava varipo ndovapa mibvunzo yavo inoenderana naivo. Ndonzora ndoreva muchinda. Zvino harina mhaka machinda. Hatingaringidze titekedzana chimwe chisipo.
asi dare rako iri muchinda ticharamba hosha iyoyo toikumbirira kuneve kwako kumazitateguru wako nokuti vapenyu vatadza kuenzanisa kurarama kwako zvinoenda kukudzosera kumazitateguru ako ndo waunosuma hosha yawinayo nematambudziko ako chisiya kusuma kuvapenyu vanochikaira nogara ndoreva muchinda asi unozokumbira pakupedzisa kuti hosha nematambudziko angu izvi ndimi munoziva angazvitaramuke kubva kwandiri chakaipa ngachiende kumwe newani wacho ndakupa chikwambo aiwa waroya aiwa hondo muchinda asi kana dare rangu rarova machinda dare rangu kana rarova iwe muchinda handina kana badza rako randoda handite mapadza ako ndakana mari yako yandoda batsirwa pachena pasina kuripiswa ndanzvira mukaranga utsitsi nebasa raava naro iwe hauchaenda mumatondo muchinda kunoparapara zvino mukaranga ndiye akuparapara ndiye zvakare akuuya kuzoona iwe kukushambidza chokwadi izvozvo machinda ndodarire mupero kana une paunoda kubvunza wobvunza pamwe ndikamubvunzira sekuru revedza vana vamazuva ano vakushinwa sekuru vachida kupfuma nekukasika muchinda uyu isusu tese tiri anasauya hatimuzive kwaanobva nezvaanobata nekwaakakurira takasangana naye nekuda kwedambudziko rake haanawo here zvaakabata zvaasina kuudza mudzimai wake zvinove ndo zvakonzera dambudziko raaita kuti azogara pawheelchair ndanga akabata yade akafa uyade akafa hondori kumadzibambo ake muchinda vari kuda ivhu vari kuti toda chewedu ndochatoda zvinouya melodi ndewepi ndake muchinda vari mubva ndiripo ndatirumba ndiripo here muchinda zvino kana nhaka dzasiyiwa panhumba iwe uriwe muchinda handiti ndiwe here wasiyirwa kuti uwane mavambo chokwadi ichocho sandiwe here machinda machinda shandai zvenyu muchishandira mbwere dzani dzenyu umwe nemumwe anoshandira mbwere yani yake unoona hondwe uyu muchinda ari kurwiswa nemadzibambo ake ndo ari kumurwisa ushu kana zvandorevedza zvino machinda ari mabhodo iye nyakukurwisa kana shoko rasvika kwaari ngaachikaire aende kune remabhurakwacha otaiwa tateguru vandipuma kana kuri kwokuti ndikunyepa kana zvasvika munzeve dzake akuenda kumapurisa unotaura kuti aiwa ndakapiwa mhaka yekunzi ndindi kuvhiringidza mwana wangu ndikunyepera hamuna kutaura zitaka asi kana pane zvinenge zvazoitika zvinodzokera kumwene wazvo ndo pachazobuda chokwadi hadzityairwe hadzityairwe notenda hadzityairwe nemazita chokwadi chandinozviregera izvozvo ndechekuti kana vouya iwe muchinda unondiziva zvandiri kupanda pano ndo wakandiudza mukaranga unondiziva saka hapana chandiri kupanda pano chandaudzwa nemunhu kana chandaudzwa nemunhu ndiri kupanda zvandiri kuona nezvandiri kuziva nonzara ndorevedza
tiri kupanzwa tate. Dare rangu rinorova muchinda. Dare rangu rinodini? Rinorova. Zvinomweredzika tateguru dzinosara dzine kutya kutiwo vanhu vauya nana mukanya ava vatondiwedzera moto pamusoro pemusoro wangu nekuti ndichasara ndichioneswa nhamo nevaroyi Panhumba pano. Machinda. Anouya pano kana ari muroyi akapinda pano haabude kunze kwenhumba. Kana vatumira chingave chikwambo muchinda unochiwana pano. Nonzara ndorevedza machinda muripo. Unochiwana papi? Worovedzane matsagiro ako kuti aiwa ndaona gadzo panhumba. Usatye zvako. Tinoriziva kuti munotaiwa reve pasi chigare remadzitateguru nderehuroyi nekurombesa. Ina handirombese muchinda, handibate mutombo neropa. Nonzara ndorevedza mukaranga. Hatingarevedzi zvako notiwo chakagwinya. Chirekedza timbotanga taturana mutoro. Patinosangana pechipiri tinenge tichitaura dzimwe nhoroondo. Tabvawo patiri pari zvino. Asi ramba uine moyo wako. Ramba uine moyo wako. Iwe zvandarevedza wazvinhu. Ndati uite sei? Vati ndakapora ndakuenda kubasa. Sakangana mukadzi. Chimeso meso. Samurase zveje vamwe vakadzi masaidi. Simba tumari vawanika. Zvandakuita pano muchinda. Ndichakupa mutombo wekushamba ndinokupfumaidzira panhumba pako. Kutsika kwandaita nhumba yako muchinda ndichatakurana nemhepo. Uchasara nhasi uchirara hope dzakanaka. Ndokupa mutombo yako yekudya yekuisa mubota. Chimwe nechimwe chaunenge uchanzwa uchasangana nacho unenge uchimborevedzana nemachinda pazviringanzire. Handichakusii. Ndovandorevedza muchinda. Mukanya. Handichamusii mukweru. Tinotenda tate. Ndovandorevedza mukaranga. Ndime chirera nherera. Handichakusii. Ndichakusiyawo wakudhanaira. Pandinodarika napo wega uchapaona kuti aiwa tateguru vakauyawo zvekurevesa. Usaone mwoyo kuti vane nguva wachikaira hapana pawasiya. Uchirwisa kutunga batsiridza. Zvese zvavo zviri papo zvanzviti. Kubatsiridza ikoko. Director zvinovharisa. Sitaureti. Kubatsiridza. Unofanirawo kudzoka pako pekuti ukanzwa izvozvo wochikaira wega. Wodzoka wokanzwa kuti pano pavawo neruchando. Wochikaira woendawo kumushana. Hatingarevedzi zvakawanda muchinda. Ndodare rako randanditekaire nduye mukanya. Tateguru. Ndodare. Tinotenda. Tinotenda batsirai nhererai. Makati murombo munhu. Tateguru ndodzo. Ndinofara zvikuru machinda kana ndichiuya kwamuri. Ndinofara zvikuru saa kuuya kwamuri. Nekuti ndinoziva machinda kuti zvido zvanguwo zvinozadzisika. Tokupawo makwenzi pasi chigare. Torwisanisa kakutaiwa rawakambopanda nekwawakambochikairawo zvakadini. Ndodare. Mukaranga unere kurevedzera kana rekubvunza mwanangu. Siyana nemashoko ari kutaurwa handiri kunzwa. Siyana nemashoko. Ndiye wako iye, ndiye wako. Wawakapuwa oneve kwako kuburikidza namusika. Ndiye wako iye. Muchinda nhumba iparare nekuti muchinda adzimbikana.
Ndikabvunza wasekuru. Revedza. Paakauya achiridza mhere kwandiri anoti ane chinomusunga muchiuno. Ati handizivi kuti chii chinomudaro mukomana uyu. Mishonga ndo chakatonhodza ndindokutonhora kwacho iri. Nai Muchinda. Simba rako riri kuperera papi? Kwani ndo pauri kunzwa kwacho ipapo? Apo ndinoona chibhandi. Ndo mauri kusungwa macho. Kuroiwa. Mishonga yaakapingwa vatiwa. Pano panhu panopingwa. Undoandoreredza. Panhumba kana pamumba pakunetsa unobva ka. Unobva wega. Muchenjero uya zvake woti aiwanda akuripisa nhumba. Opanda mapadza. Ondinya mapadza. Zvino sandizvo Muchinda uchagara panhumba pako pano. Uchapagara. Ndo mishonga yacho iyo. Ndo mishonga yacho. Aiwa isinoka Muchinda. Ungati paita mukwani ndumbano yandisunga fundo. Aiwa. Ndokuroiwa. Wakandokorwa tsoka dzikagadzira. Kuti ukatarisa matangiro akati hosha yako anokuudza izvozvo. Kusvika iko zvino izvi watonhora uko. Kuti kushanda uko. Saka uchaenda kupi? Wakungohweya uri pano panhumba. Zvino mhuri inorarama nei? Toda kutobatsirwawo. Ndosaka ndauya Muchinda. Zvino aiwa kana musina chimwe chekurevedza ndaakuchirwisana nekurapwa kuperera. Muri yeZimbabwe ndiyo nyaya yatanga tinayo pano pamusha pamukoma Roni kunoko vanga vachibatsirwa nedambudziko. Pekutanga ndatsanangura kuti dambudziko ravo vanoti iro rakatanga gumbo ravo richingoita sechiveve. Kufambidzana kwemazuva vakazonzwa muchiuno muchita munenge mune chinhu chiri kuvasunga. Kutaura kuno murume ndokubva kutanga kusatoshanda kana kufamba, haagone kana kuti azviendese kuchimbudzi. Ari kubatsirwa ane mudzimai wake richipandwa dare rake naTeteguru Ndudzo Tanzwa. Tikuti aiwa zviri kukonzerwa nemabambo ake, kana chiti mabambo ake tikuti kudzinza kwaakaberekwa nekunyaya yekuda imba yaakasirwa nevabereki. Zvizhinji mazvinzwira muri Zimbabwe. Handina zvakawanda zvandinogona kutaura, asi tiri kungoti Tanzwa nyaya yekuratidza kuti nyaya idzi Tateguru vatsanangura vakati aiwa ngatichidzidzei kuzvishandira kuitira mangwana tisazochiva zvinenge zvasirwa vanaka iri nhaka. Iwo shandira mhuri yako. Haikona kuzoti mangwana kana mukoma afa kana munin'ina afa wakuti ndakuda zvinhu izvozvo ndozvabuda mukati medare ramukoma Roni. Uyezve ndoda kukuzivisai kuti ataurirwa mudare mukoma Roni kuti hapana mari yaari kubvisa, ari kurapwa, ari kubatsirwa pachena pasina mari yaachabvisa. Sekuru vamuvimbisa kuti vachange vachifamba naye vachimubatsira kudzimara azenge asvikawo pakushanda. Zvakare regai titi wose Sly Media TV tinotenda Tateguru Ndudzo vabvumirwa kuti isu tisvike kwavari nechichemo icho. Zvakare tichidawo kuti kune mudzimai waRoni, ramba wakashinga, ramba une moyo wauinayo. Zvakare regai ndikuzivisei muri Zimbabwe kuti kudare raTateguru Ndudzo aiwa zvavandudzika ka. Munoziva here kuti kudare wakambonzwa dare rine wifi? Aiwa kudare raTateguru Ndudzo kwane wifi. Makusvikawo pakanaka ka 2025 handa Sekuru Ndudzo ndida kuita zvinhu zvine musiyano. Mangojera kungoti aiwa kunganga kwakangodaro daro. Aiwa asi kwaSekuru Tateguru Ndudzo unogona kutogugula wakagara ipapo. Saka ndiri kuti vanorwara vese Sekuru Ndudzo vari kuti uyai munopora. Vane matenda ane makore mukati menyama
dzavo. Sekurundudzo vati svikai, kune vane zvakasiyana siyana zvinovanetsa, munosvika zvakare. Sekurundudzo vanoti iwo nyange uri kuCanada, nyange uri kuEngland, aiwa chingondibata pachivhidhio, chingondibata pafoni yako, tiwirirane titaurirane, unobatsirika. Saka ndiro dare ratafambira pano seSly Media TV natate Gurundudzo. Vanotaura vachiti iwo kupa kuturika. Eti baba namai iri grocery ramatsvagirwa natateguru. Tateguru vati vazukuru vamwe ngavape mutombo, ubva vatanga kunetseka nekutsvaga futi chikafu. Saka vanofanira kuti vachiwana chikafu vachishandisa mutombo yavo kuitira kuti zvinhu zvake zvikasire kufambirana. Hazvina mhosva kuti nhasi wandiri kubatsira haana mari, asi mangwana anozondirangarira. Regai ndikutendei muri Zimbabwe nekuona chirongwa chedu ngatidzifambirei, chirongwa chatinouya nenyaya dzakasiyana siyana kusanganisira idzodzi dzinenge dzine vanenge vakatinyorerawo vachitsvaga rubatsiro. Regai nditore mukana zvakare wekutenda simbi yebasa. Nhasi handina kufamba ndega, ndine simbi yebasa iri pakamera tichikunzirai chirongwa ichocho. Until we meet next time, don't forget to like, follow and subscribe. And 2025 Sly Media, aiwa toda kukuimbisai kuti nyaya dzinonakidza, dzinokatyamadza, dzinotyisa. Kana muchida kuti inini Sokostina ndisvike kwamunenge muri ikoko, munongoona namba idzodzo ndidzo dziri pascreen munondibata. Thank you so much for watching. Until we meet next time, bye bye.